Tilda live. Shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. This is Tilda live on Star FM. Right, chiregai pane dzino nguva tichipinda ka munyaya yedu patinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Mukaona vanhu vatibata pane chino chirongwa Tilda Life, panenge pane zvanetsa muupenyu. Tina mainini vandinavo mustudio vasangana nedambudziko rekuti uchinzwa harinzwisisike uyezve zvine kakutyisa, zvine zvimahora so zviri kuitika ka muupenyu hwavo. Amainini makadi henyu? Tripeni makadiyo tete Tilda. Ndiri right shamwari, kuri seiko kwawabva? Kuri nani zvako. Anditi ka? Me. All right, okay. Kazhinji sekutaura kwandaita ukaona matibata pane chino chirongwa ka panenge pane zviri kunetsa. Mungatiudzawo here kuti idambudziko rei ramasangana naro muupenyu hwenyu, kana mungakwanisawo kuti taurawo zvizere kubva pakatangirawo dambudziko, pamwe totanga nekunzwawo makuriro amakaita nekusvika pamazosangana nedambudziko iri. Natenda tete Tilda. Right, ndokumbira mutaurenyi makatarisa chimaiki chedu ichocho nekutaurisa nditika. Inini ndakaberekwa namai vangu mumba medu, titori vasikana vakati wandei nevakomana vangu varipo. Saka tati kurei, ndine hama yedu yakatikumbira kuti vagare neni. Since mai vangu vangwani vanhu vangu vakati tanisina kusiyana nemakore ako, anzvo twairumura vanonga vakasiyana kana ne2 pamwe negore nesomething. Saka kuti vavagamhewo. Saka ndobva ndaenda, ndobva ndanogarawo ikoko. Ndaenda kunogara ikoko, mama wakazonditora ndane 5 years. Wakatanga kuenda wakura zvakadi? Ndofunga 4, ina handichanyatsorangarira, maybe 3 kana 4 years. Alright. Handichanyatsorangarira. Saka ndakazotorwa ndakuma 5 years. Kutorwa namai? Namai, iyo ndo vakazonditora. Nokuti nandaita problem zvisasa zvandisingaperi kumeso nemaoko. Saka vanditora kudaro, ndobva vatituma kuti endai kutuckshop munotenga kuseri kweraini. Saka taenda kunotenga kuseri kweraini, ndaitofamba nebheki nedhendishureni sanotarisa kwandiri kuenda tichitamba nevamwe. Tichitamba kudaro ndakasikonosvika, ndobva ndasikogara pachitini. Kwangu nezvimabhaketi kudhara zvanhu zviri zvesimbi so. Saka ndobva ndasikogara ipapo. Saka ndina chandakanzwa, ndobva ndatosima. Kugara pachibhaketi ichocho? Ndakaita zviya zvokuti ndiri kufamba nenhendishura ndisikuona kwandiri kuenda. Saka ndakangwerekana ndaitaka kutsvedza ndikadonha, ndobva ndasikogara wagara pabhaketi paya. Saka ndobva takutotamba, ndina chandakanzwa kuti tatosvika kumba. Saka titakutopinda mugedhi, ndobva vamwe vakutoona ndakutoerera ropa. Ndakutoerera ropa kudaro tichitochurwa zve pandaitofamba ropa raibva raibva kuma private parts wangu. Saka tichitofamba kudaro ndiri kutotinda, ndiri kutotsika mafootprints akatozara ropa. Saka ndobva ndaenda kuna mama ndobva kutangwa kutochema. Saka ndobva wanditakura kuti ndaenda kuchipatara. Saka ndichikutorangarira dhokota ndobva takanzi mwana ari right. Haana chaita sei chaakanganisika. Raibva kuma private parts. Saka mama ndokupanika kwavakaita, ndobva waenda neni kuchipatara. Dhokota akatonditarisa zvikanzi mwana ari right. Saka vadaro vati mwana ari right, tatodzokera kumba. Hatatogara zvakanaka, ndatoenda kucreche, ndakutoenda kuchikoro. Ndamugrade 2, umwe musi takatorara kumba. Saka ndobva ndashedzwa kunzi rumbi, ndobva ndatongwerekana ndadaira. Ndobva ndatona patori nemurume. Waishedzwa nani? Neumwe murume. Zviri kuitika live here? Uyu murume ndiri kutomuona live. Ndotomuona live. Saka ndobva nditi rumbi, ndobva ndotongwerekana ndadaira. Saka ndadaira kudaro murume uya ndobva atota ndakakupiwa uri mukadzi wangu. Ndobva ndakutochema ndikati mama murume mauya chi murume, mama wakati murume upiko? Ore, apa ungori mumba wakarara? Nditori mumba ndakarara usiku. Sure. Usiku. Saka ndikutomanya kuti mama murume, wakati murume upiko? Ndikati murume uyu. Murume mama, murume anonditora ndakutotya. Saka
zvakangoramba zvakangodaro murume wayo achiuya, saka mama wangu wakupota vachinditika. Alright, aiuya akati uri mukadzi wangu, obva aita sei? Obva atotanga kutondishandisa kundiita mukadzi. Saka mama wangu wakuti kana baba wangu vasipo, since vaisashandira vaimbota vachibuda, saka vaiti kana vasipo tora worara neni. Vakaona zvadaro vomboedza kundivaraidza. Alright, chii chavaiona mai vako vakarara neni? Vaitoona actions andinoita plus nekudaira kuya kwandinoita. Saka obva watoziva kuti munhu aiuya uchirara namai vako? Aitouya nyange ndikanorara kupi. Vamwe vanhu vaimuona? Havamuoni, ini ndiye ndichimuona. Vamwe havamuoni kasi ini ndinomuona. Alright, Saka vachipota vachidaro vachinditora vachirara neni. Saka zvakangoramba zvichingoita sei zvichingodaro. Saka ndafomu 2 ndobva wazonzwa kuti imboendai kwaMutare kune n'anga iri kwenoita sei nokwanisa kubatsira. Saka taenda kuya. Saka ndo vakazondibatsira zvisasasiya zvandaita zvaiita pesa apa kudai zvisingaperi nemaoko, ndobva vandirapa zvazvatopera. Saka vada kutanga kuti vachindibatsira neye murume ndobva vati wakutoenda kunobatsirwa uchaonako zvandichakuita sei, ndauda kutokuuraya. Achitaura newe? Achitaura nokuti ndiri kupuraimari ndakadzidza padei, then secondary ndobva taendeswa kuboarding. Saka uri kuboarding zvaita? Aitouya mwana aitoseka usiku ndakarara. Saka ndobva ata watoenda unobatsirwa miraone zvandichakuita. Saka ndatoenda kuchikoro nokuti ndakati delay kuenda kuchikoro kuti ndibatsirwe kun'anga kuya ndobva ndazoenda. Umwe wangu aita sei, wangu wangu atovhura. Saka ndatoti gare mazuva zvikanza watoenda unobatsirwa miraone zvako zvandichakuita sei, zvandichakuita da kutokuuraya. Saka ndadaro ndobva ndadona pandatanga kudzokera rurimi mukati. Saka vamwe ndovakazonoti ari kuita sei. Saka deputy wepachikoro pendovakakurumidza kuzviona, ndobva vazondabatwa ndobva ndaendeswa kuchipatara. Kwangu kune chipatara nya chiri padhuze nechikoro. Rurimi rwakatanga kupinda mukati? Ndobva ndaendeswa kuchipatara. Saka ndobva zvapera, ndobva tatodzoka kuchikoro. Kuchipatara vakanoti chii? Kuchipatara hapana. Rurimi rwakabuda? Ndatodzokera kuchipatara, ndatosvika kuchipatara nandatora iti. Alright. Ndobva tadzoka. Saka wangoramba wachingodaro wachingofamba. Ndaform 3 ndobva wazonzwawo zvakanzi kune muprofita ari kuita sei ari kubatsira, imboendai munogona kuita sei kubatsirika. Saka mama ndobva wanditora ndobva taenda kuya nokuti aigarawo mudhuze, inga iri walking distance. Saka ndobva zvanzi uri kutoramba zvako uchienda, ukaramba uchiendeko kuda kuita sei, da kukuuraya. Saka inge itori Christmas. Alright, uyu munhu ari kutaura newe kupiko? Muhope? Anotouya ndotomuona zviya zvekuti ndakaenda. Kwete kuti unenge uchirota? Aiwa, kutomuona live? Ndotomuona live neface yake kuti munhu akaita sei? Ndotomuona. Saka ndikaenda kunobatsirwa, anenge wekuti anondidedza ndomunzwira kure zvokuti handimuite sei, handimudaire. Saka zvinozoita zvichitaka kupera simba mazuva ati fambei. Saka ndobva ata watoenda futi kunobatsirwa ndoda kukuuraya. Saka itori Christmas chitofara takatogara nevamwe. Ndisina kana zvandamboitwa, ndobva ndatopinda mumba, ndobva ndatotora mapirizi wandangunwa kuita overdose. Ndobva ndatoenda pakoma, ndakazomuka kuda kutozviuraya. Saka ndo zvimwe futi zvakaitika. Saka tagara futi mama aingoramba uchingoti pawanganzwa peso enda neni. Svikira ndopazonzi imbotirayai kuMozambique. Tikatoenda kuMozambique, tikabva taenda kunobatsirwa kuMozambique kuya zvo takatomboti garei. Saka pandakaenda kuMozambique kwachona, mabreast angu anga kuita zviya zvekukura. Saka zvakanzi mirai tikubvise, ndofunga une zvinhu pai mabreast vakandiruma. Anga kungokura mazamu. Saka ndobva tikubvisei zvinhu, ndikabva ndabviswa. Hameno zviya zvekurumwa ndobva ndarumwa, ndobva wabudisa zviruma zvawakabudisa. Vakati kana maprivates kwako nezvinhu, mira tikuite sei. Ndakatanga kutoskirima, ndakati zvakanzi aiwa mira uite sei ubatsirwe. Ndobva ati mirai tikubvisei zvinhu izvi, but hapana chakaita sei, hapana kana chakambochinja. Kusvikira ndobva ndazosanganawo nemurume wanguwo, ndobva atondiroora. Andiroora kudaro ndopa ndakazorealize kuti pai pandakanogara pabhaketi ndofunga ndopa ndakabva mumhandara wangu ipapapo. Nekuti ini ndaitofunga kuti vamwe ndichitori mhandara, pandopa ndakazorealize kuti
ndandatokanganisika kudhara. Saka ndobva tatogara nemurume wangu. Murume yakangoramba achingouya achiuya. Saka wane murume mumba. Murume waya ari kuuya uri mumba wakarara nemurume wako. Murume wako aimuona here murume? Anoona action inenge yakuitika kuti ndine munhu wandakaita sei wandakarara naye. Saka ndatanga kugara nemurume wangu ndatobata pamuviri akanditi murume wandobva auya akati suduruka ipapo ibva ipapo udzokere uende kupi uende kumba. Saka inini kuti ndizodai ubve pamurume wako ndidzokere kumba. Saka inini ndobva ndangoramba ndakagara ndobva ndakutanga kutobuda mukaka ndichitori nepamuviri kuzonosununguka mwana ndobva mwana ndikanomusununguka ndobva anobuda akabata musoro. Kubuda akabata musoro se? Akabata musoro kudai ruoko rwake akanobata musoro akanorupeta kudai. Saka ndakabva ndanobvarukira ndikabva ndakanganisika tsinga. Saka left side yangu ndobva yakutoita sekuti akakupera tsimba ndobva ndadzokera kumadhokita sakati amakanganisika makaita damage veins. Saka ndandakutanga munhu ari kupera simba unge munhu adaita sei munhu adala stroke oyo zvoto ndakatokanganisika left side yakanganisika. Saka ndobva ndangoramba ndakangogarawo ndishingirirawo zvosvikiro murume wangu ndobva astrokawo. Murume wako akastroka sei? Angostrokawo takatogarawo mumba manheru ndobva angodona ndobva astroka. Alright. Iye munhu aiuya ane zvaitaura here pamusoro pemurume wako? Angoti iye murume wako yanopota achikumutsa uyu but haana hake zvaakazotaura pamusoro pake. Saka tazoti garei ndobva wastroka. Okay. Saka wastroka kudaro ndobva ndakungorambawo ndichingoti saka wastroka kudaro mamhongo akauya vachindibatsira pandaipepa murume wangu kuti aite zvakanaka. Saka mama wakabva ndovaifamba neni vachindibatsira. Saka murume wangu akastroka agasi mamhongo achibva wazongorwara vakutoti aenda kudzokera vakandibatsira vakabatsira murume wangu zvisingaiti vakamubatsira. Saka mama wabva wazoti murume wako zvaanenge akuvavarirawo kufamba mbichana indaa kuchidzokera mvura yauda kuita seyada kunaya ndinorima pamwe chete nevamwe. Saka havana kutozombokwanisa kuenda kumusha kwacho ndobva vangorwara zvinotombotora kana wiki kuzoendeswa kuchipatara ndobva vanzi ikenza yatopararira ndobva waita Yeah. Very sorry. Okay. Ndobva vashaya. Saka mama ndoaimbopota kuita sei vachifamba neni. Saka ndazota mama havasipo ndikati ndirambe ndichiita sei ndichiedza kubatsirwa kuti ndakanzwa ndanzwa ndiite sei ndiende. Saka ndobva ndakuramba ndichifamba ndakasvika panenge pampari nani zvakanzuri kuramba uchifamba uchapedzera wachiwa homeless zveshuwa aidaro ndiye iye murume akati chi uchapedzera wa homeless usisina kwekugara. Saka zvinhu zvazvangotanga kungooma ndandakutoshaya mari yekubhadhara chirenti ndobva ndasoya baba vangu ndobva wasonditora ndobva tambonogara kumusha. Saka tagara kumusha ndikagara kumusha nemurume wako? Murume wangu anga atorwa nehama dzavo. Saka ndobva ndazoti aregedzai ndidzoke. Saka ndobva pasongoitwa hama yedu yemurume wangu yakatipawo pekugara. Saka ndobva ndadzoka ndichiti ndiite sei murume wangu anda special care anda kuti ndimuite sei ndimuchengete. Saka ndadzoka kudaro ndobva ndangoramba ndichifamba kuti ndiwane kubatsirikana. Murume uya ndobva ati uri kuramba uchiita sei uchifamba uramba uchifamba ona kwachapedzera vasaende kuchikoro zvoti ndakasheka namari yekuti ndiendese vana kupi kuchikoro. Vana ndobva vatogara vana vachienda kuchikoro tagara. Saka ndanitori nepamiri pemwana ndobva ndanzwa futi kumwe kunoita sei kunobatsirwa. Ndatofamba futi ndaenda kuya zvikanza utori nenharo kuramba uchiita sei mwana ndichatomuita sei ndichamuraya mwana haumbomuite sei haumbomubata changwerekana adona. Zvishuwa ndakangorwadziwa ndakuita malabor pains anombotora kana 30 minutes ndakangosimuka ndakangonzwa kuti ndakurwadziwa
vadati regedzai nditore bhaketi ndinogeza kuzoitira ndakutariswa kuchipatara masentimeters vanondoona ndakaita sei ndakageza. Ndobva ndasimuka ndamhanya ndatoenda kunogeza zvemunhu ari kurwadziwa anaombotora nguva kugeza. Andautombotora kana 30 minutes ndatopinda mumba ndikutozora mafuta kuti ndidaiwo ndisimudze kumba musoro wemwana watobuda watorembera. Ndobva ndatongorara pasi saka wana wangu ari mumba ndodati achibuda ichi panze. Saka murume wangu ndeyakasomhanya ndobva asweta sei ndobva agama mwana ndokusununguka kwandakaita mwana wachona ngokupedzesera. Saka ndobva ndazoramba 14 chida kuita sei kuti ndibatsirwe. Ezvino ziso rangu handichakwanisa kuita sei harichaoni plus ziso rakaita sei ziso ndaifunga kuti pamwe pandakakanganisika left side ndokukanganisika kwandakaita ziso but yakabva taura kuti uchapedzisira usaoni. Saka ziso rangu harichaita sei harichaoni mainini. Alright, kubva zvamauya munomu mataura emuti pese pamaedza kunotsvaka kubatsirwa kuda kuita sei ndingati kubva zvamauya pano paStar FM mane nguva mauya mambomuone here ambotaurwe here kuti wakunotsvaka rubatsiro? Patanda kuuya tatopinda mukombi noti munhu akabvira kuuya ndichiri mudiki takatogara mumotikari ndatoona akatozvezvembuti vanhu pano vanhu vangu vakamira panzika pemotikari mumotikari pane pano vanhu vangu vakamira ubva ndatoona akatoita sei akamira. Saka zvototi uye kunokoka motikari yatakwira iyoyo yatotadza kuzara chingonzi vasara vanhu vasara masara vanhu 2 mazopinda 1 but umwe wacho azara kuti tisimuke zvaramba zvotatozopedzera angosimuka yakaita sei zvazotoona kuti yakatomanikidzira kudzongosimuka zvokuti atombotaiwa regedza but atotora nguva takagara ipapo takangomirira kuti isare. Alright, saka pauri kumona uri taura murume wako here? Ndinototaura kuti murume wauya. Murume wako watomudze here kuti munhu yauya ari panze? Handina, ndazongonyarara nondaona kuti ndikada kutaura kudaroka pamwe anozongoti arigedza itisiye titese tidzokere kumba. Sure. Alright, saka murume wako anokubhilivha here zvauri kutaura? Anondibhilivha nekuti kubvira zvaandiroora tichigara tese kana murume auya ndiye anotozondimutsa kuti murume uyu notiye kana akundishandisa murume wako anokumutsa kuti murume uyu auya zviya zvekuti kana akundishandisa handikwanise kutsukunyuka kana kuita sei iye anenge akuita zviya zvekuti ndibengenuke ndisuduruke. Murume wako anenge akutoona kuti mukadzi wangu ane munhu wari kurara naye. Pabhedha ipapo? Pabhedha zvoti nyange ndikarara ndakadai paanozondimutsa ndotomuka ndakadai ndakatotarisa mudenga. Sure. Saka murume wako after that alright waita izvozvo munhu yauya aita zvaanoita murume wako anoti chi? Hapana, anongoti ngatinamate zvichapera zvichaita nekuti pazvakatanga paakatanga kundiroora akatoudzawo mama wangu kuti ndozvandiri kuita sei zvandiri kuona. Mama wakati ritore dambudziko ratatone makore chaidzo kuti tiwane solution but tatoshayo kuti todini kana zvakakuremera hako unogona kumita sei kumudzosa kumba but iye akati aiwa handingamurambira hangu izvozvo. Apa iyeko zvino akastroke? Akastroke. Vedweka ndo nyaya tinayo nasunoyo panyaya dzimwe dzaunenge uchitonzwa ende zveshuwa baba vauya vese vari vese iye atosara nevana panzapo ende akatostroka ndikana kufamba kwacho kuri kutonetsa. Paakastroka pamakaenda naye kumadoctors haana dambudziko iri ana BP nezvimwewo zvakadaro? BP havana zvekutoti vamwe dhokita wangu aripo wakatosvikira pakuti kana muchienda kuchechi kana kuchivanhu mune zvamunokwanisa kuita sei kuita imbofambai nawo BP. Minonzi stroke yavadzwinzwisisa BP hamuna, shuga hamuna, hapana chatiri kuona pamuri. Kuti vava vasina mastress here kana zvimwe zvinhu zvaivongo zvavaifunga zvavainyanyofunga? Stress ndinganyepi because kutostroka kwavakaitaka indakatoti tapedza kudya sadza manheru nandataendi kuda hangu kapeti ndobva ndanwa tii. Saka iwangu atori nespeaker yanga inayo
vachitotamba nevana. Ndakati muri kutamba ndokuziva makatanga kutamba munonoka kurara. Ndiregedze yangu ndiende kunoita sei kunorara. Ndisati ndichitosvika ndichitokanda kabhebhilangeti kana katobata pamubhedha ndobva ndanzwa vana vakuskrima ndanzwa kuti ndikatoshambuska kuti kuchadonha chii kuzodzoka ndobva ndatoona pangu wakarara pesa utanga mena todirwa mubhaketi emvura riri dikita zoti ndikati vangu vane stress pambasina. Alright, iwepo uri kuona murume uyu uri kutaura kuti unotomuona? Ndinotomuona. Chiso chake unotozoti chakaita sei? Ndinotochiziva. Even nemumu wake ndinotoziva. Munhu akaita semurefu, mupfupi, mutsvuku, unotonyatsona kuti face ndaiona mutema. Aningati murefu ari pakati nepakati plus haana kusimba akanoita mutete. Anenge ane zvoda nendebvu. Saka ndo same person unogara uchiona everyday. Ndinoona. Paakauya pekutanga akauya akapfeka rakaita kunge gauni rewhite rakareba. Then pamwe pisa paanouya anenge akapfeka shirt iye yakaita yeskochi inenge grey like ine uskochi wachona yakazomakwa neblack uskochi wachona wakatorewa neblack netrauser anenge akatoita takini. Ise mbatya dzanenge apfeka midzodzo makore ese semidzodzo. Alright, haumbokwanisa kutaura nehere kana kumutukirira kana kumupindura? Why? Handikwanise pamwe nyaya yekuti kutya pamwe nyaya yekuti nenjimutya semunhu akabvira kundinga ndichiri mudiki. Saka akatouya akatokutarisa anototaura newe? Anototaura. Achitaura nechirudzi? Anototaura shona. Saka kuti ndizokwanisa kumudayira ndinenge ndakutya. Iyo hama yako yakakupa murume uyu mupenyu? Vapenyu. Ko kumbovabvunza kuti migore riya ramakataura kuti muri kundipa murume iyi ndo problem yandiri kusangana naye vari kuzviziva? Zvazvakaita kubvira mama zvavakanditora, mama vakazita zvekunditora zvinenge zvanzvane kausimba mukati. Mama vakakutora zvaita sei? Vanga vangoweri kana vasvika ndakurwara vanambira kutaura kuti ndiri kurwara ndaita zvisasa izvo zvanzi zviri zvekusageswa here kana zvanzi zviri zveno chadya fesi yese kudai. Saka mama ndibva kuti achindipai mwana wakati aiwa noti kana baba vangu vaiti vakaunza hembe inini handipiwa vanozotora wopa mwana wavo indopiwa zvinenge zvasakara. Saka mama ndopa wakaona kuti mwana haana kugara zvakaita sei zvakanaka. Alright, pavakakupa murume vakataura vachiti chimashoka vakataura angaripo here murume wacho vachikuratidza kuti murume uyu ndiye achaita murume wako kandi vaingotaura munasipo? Zvakaitika ivo mukuchinjanawo mashoko namama ndo vakazotaura kuti vane zvavaita sei zvavataura. Saka panozotora nguva murume ndiye akazoya achitauri mukadzi wangu ndakatokupiwa. Alright, namama wako wakachinjana mashoko mama pauya kuzokutora? Mama vakutozotaura. Mama vakutozotsanangura. Vaitichi? Vaitaura kuti havane mashoko avataura kuti ivo vatokugadzira vane murume wakuita se wavakupa, but zvanga vakutozotaura after murume wayanga atoita se atouya. Pavakazvitaura murume haana kuya ipapo wakangoudzonzi ndakupa murume. Okay, and then mati fambe watorwa namama ndopa wakatanga kuona murume? Ndopa takatanga kuona murume. Kuti vakakupa murume wacho munhu mupenyu here kana munhu akafa? Makamboedza kuzvitsvaga kuti munhu akanzi ndiye murume wako munhu ari kurarama here kana kuti munhu akafa kudhara? Mukufamba kwataizoitoko vanhu vese vaingoenda vaingotaura kuti wakaitwa mukadzi wechikwambo. Saka handizozivi kuti mupenyu kana kuti akafa, but iye paanotouya anenge atori munhu chaiye achinotofema. Ende unomuona everyday? Ndinotomuona everyday. Pandinomboendawo kunobatsirwa kunenge kuri nani ndopanombopedzawo kana wiki, but azvirevi kuti anouya but ndenchimunzwira kure. Ende murume wako muri mumba anotoziva kuti munhu yawe? Anotozviziva. Otokumutsa? Saka unobhilivha kuti kustroka kwakaita murume wako munhu iye akamudaro? Handifunge kuti ndiye akamudaro. Handizozivi because haana ake zvaakataura pamusoro pake.
apa murume wako haamuone munhu asi anozongonzwa kuti pane zvakuitika panapa. Saka murume anokuda. Murume wako anokuda. I can imagine kuti how many men out there vanogona kugara. Saka wagara makore akawanda sei nemurume wako unai? 10 years. 10 years. Kubva pamagara mese zvichingodaro. Yeah. Okay. Saka uruda kuti chii kumhuri yeZimbabwe? Uda kubatsirwa nei? Mhuri yeZimbabwe ndanchidawo kubatsirwa kuti ezvino ndiri padambudziko murume wangu hanyatsogone kutaura. Kana kuti ndafode tavaona baba munei ndabvedza kutaura navo because of condition yavari havagone kunyatsoburitsa mari. Kana kuti vanyatsotaura vakwanise zvoti denda ikwaniso kana kuwana ma-speech therapist vanoita kuti vakwanisewo kutaura. Plus vana vangu havasi kuenda kuchikoro. Plus kana chikafu mumba kudya zvakaoma zvotinopedza kana 2-3 days kune njiyamisa mwana tisina kana kudya. Plus vana vangu vanondibvunza kuti komama tisingaendawo kuchikoro, ava mwana uri kuenda kuchikoro. Saka ndosvika kuti ndinovapindura kuti chii. Everyday utaura kuti kona semama muke mundikadziriro tiri kuendawo ere kuchikoro nasi. Saka ndo dambudziko randinaro. Ndanchikumbira kubatsirwa mhuri yeZimbabwe mundibatsirawo. Yeah. Mobatika panhamba dzipi maini? 0772 691 313. Okay. 0772 691 313. Vana vari mazera apa unofanira kunge achiitei kuchikoro? Vakamboenda kuchikoro here? Vakapedzisira kuenda patani tiri kumusha. Igore ripi? Last year. But vamwe pacho kumashure kwangu vasingatoenda. Vakangoenda 2 term chete dze-last year. Saka varofanira kunge vari pa grade ipi kuningikini? Mwana anofanira kunge ari ECDB, mwana anofanira kunge ari grade 1. Okay, all right. 0772 691 313. Saka imi mamuna mabasa ere maoko amunokwanisa kubata kana kuita ukamusikapo kwakutotengesa? Ndinotoda kuita, but kana kuti ndiwane kana $5 yacho kana $10 yekuti ndihodhe madomasi ndinotoishaya. Asi mukaiwana mari yekuti muhodhe madomasi ikuhodha zvinhu munotokwanisa kutoda? Ndinotoida. All right. Okay. Rinenge drama kunenge unobva washaya kuziva kuti kune zvinhu zvakadai zvinoitika muupenyu. Amai nini vari kutsvaga rubatsiro, vari kutaura kuti vakangonzi nemumwe munhu woukama wepedyo kuti woenda kupa murume wake uyu, asi kubva paaroorwa anotoona murume wake anototaura kuti pane zviri kuitika, munhu auya achisangana namainava pabonde. Inova nyaya iri kurwadza. Saka rotaura iwo ndofunga mangozvinzwira, mari chaiyo hapana. Vachada kubatsira munongobatsirawo muchiziva kuti hapana mari zvokuzonzi kuzoda mari mombe mbudzi dzakadai hapana. Namba dzavo 0772 691 313 0772 691 313. Amainini tinotenda nekuya kwamaita pachirongwa chino, uyezve tichivimbawo zvekare kuti muchakwanisawo kuwana rubatsiro. Anditya? All right, thank you so much amainini. Tinoziva kuya kwamatoita pano zvenyu zvaita zvinhu zvese zvinoita zvakanaka. Thank you so much. Mwari vakuitirai zvakanaka. All right.